ndakango kuro ndichengetwa nagogo mama wangu vakashaya ndichiri muduku andambobvira ndanyasowaona but ndakazongoshewa kuti iri ndoguwarani ramai vako but I don't know if daddy she is alive or is dead so pandakatanga kugara nagogo taingogara gogo wangu havazi vapfumisitereki varombo pandakasvika 12 years ndopandakabva ndamuvha kubva kupi kumusha kwedu isusu kuwedza kuchigondo right ndabva kumusha ndakauya mustreet ndiri mustreet ndakatanga kugara apa pamuri kuona ndichiri mfana ndichirara ipapo ndichigara ipapo ndichibhega papi ndichibhega panapa ndichigara ndiripo so one day ndanga ndabva ndazoenda mutaunu kunokuva ndanga ndisina mafriends ndaingogara ndiri ndega so pandakazopinda mutaunu ndopandakabva ndaona marobots ari apo pakukondorwa nemupurisa ayo ari papo paharare garden aya ndopandakatanga ndichikondora ndiri zvisati zvaakunetsa zvepolisi izvo so pandakazomira kukondorora iwas yanga yanguva yechi yecovid-19 mutaunu maa musisina mota dzakawanda vanhu vangu vakusanyanya kufamba so ndakabva ndatanga kugara kumbare ndichigara kumbare ndopatakabva tambotorwa nevepurogiramu yaiitwa yemastreet kids yaisame road yekuendeswa kubeatrice pakadzikira covid mava ndopatikabva ndazobva kupi kubeatrice ndabva kubeatrice ndakadzoka futi nestreet then vandatanga kuchigara pai vandatanga kugara futi kumbare so inini I'm not his talent of god here nekuti ndinongowana vanhu vanoda kundibatsira nguva dzose ndakasangana nemusouth african mukadzi handobva ndamudza stori achiti asaka nguva yecovid ini mukurarama senyu then ndakabva ndaudza kuti nguva yecovid ka zvinhu zvakaoma bva ndamurondedzera so zvikanzi ndafarira hangu stori yako plus pavanhu vese vari panapa ndokwanisa kutaura neni zvakaita senyu zvakanaka then akanipa 120 years saka paakanipa 120 years vahombe vemustreet vakaona ndichipiwa chi 120 years ndopa vakabva vatora petrol manheru ndichitoti kumangwana ndoenda hangu kumusha no ndakaipiwa zvekumazirovira I don't know its petrol or is diesel vakabva vandidira bva vandilaita ndobva ndatanga kubvira miri wese ndosaka muri kuona zvese izvo kutsva kwese ndichibvira ndopa ndakazomhanya ndichibva kuyakuya ndichiuya muno nekuti taigara kutobhako iri pazbc kapa pane tobhako iri pamberi paipaya kunjanji ko ndokwataigara apa vangu vatotora mari vatotiza ndopa ndakabva ndachibvarura chi ndopa ndakabva ndabvarura inonzi hembe yaibvira iyaya ndaibvarura ndopa ndakabva ndachimhanya bva ndazobatsirwa nemuhwani musoja wepazbc handichaziva kuti ainzani akabva mhanya ndobva andidira chi bva andidira mvura so ndopa ndakabva ndaita ndopa ndakabva ndaitwa ndobva andiendesa kuchipatara from kubva kuchipatara kusvika ndakaendeswa kuedith ndabva kuedith ndakatadza kubatsirwa kuedith nekuti ndandakusakwanisa kufema ndopa akabva azoya neni papari renyatwa izvi zvakaitika isi 22 december 2020 pandakatsva ndakagara muhospital for 4 months ndakazobuda musi wa ndakati december ndati january february march ndopa ndakazobuda in hospital zvazvanani but doctor akati ayo problem iripo ndeyekuti hatisi kuti wanyatsopora but mabills ndoaita se akurisa saka doctor akabva ati habeta kumudischarge sezvo ambopora ndopa ndakazobuda mustreet ndobva ndadzoka zvekare papi ipo panapa ndokupandakana kuti zvinhu zvindambotanga ndichibatsirwa kana kuti vanhu vainzwa tsitsi nekutsva kwandanakaita se kwandanga ndakaita marobots epasouth africa neembasa apo ndopaakambofa ndobva ndatanga futi kukondora papi ipapo from that kubva pasouth africa neembasa ndinongokondora pasouth africa neembasa neipapapo izvi zvinhu izvi ndaingoonawo vamwe vachiita ndopandakaona kuti its better kuti ndingoitawo nekuti pamwe ndingawanawo kamari karinani so ezvinozvi ndopandinoshandira ipapapo but pandenge ndichishanda vakawanda vanozvifarira vanotouya vachinditora mavhidhiyo sezvamaita izvo but polisi manje ndoinozoya ichindidisturba ichiti nonono haufanhi kudaro nekuti uri kutishoresa nemashefu saka ndochimwe chinhu chinorwadza chimwe chinhu chinozoita kuti ndirambe ndichidzoka kuzokondora ndechekuti ndikangobva ipapapo unoona conditioni inobva yaita se
inobve yatanga mota dzakuita se dzakurovana vakupiringishana. So saka ndikadzokera mutown street mutown vamwe vakawanda vandotera masiaidhi emuna na South African Embassy vandotera kuti aa mufana wangu onai stage famba nechii nemashefu dzoka pachi pabasa zvekuti tizorovera mota tine mashefu azvibude. So ndo pandoraramira ndinotoraramo zvekuti dzimwe nguva peday ndoona kubva ne 60 years ipapapa kana zvakabhadharawo ndopandowana mari yekukwanisa kulodja kuepwethi ndopandokwanisa kuwana mari yekutengawo bhutsu nekugerwawo zvandogerwa ipapo. Basa iri rachinja upenyu hwanguwo zviri nani nekuti ezvinozvi ndakukwanisa kuchengeta gogo wangu ndokwanisa kuzvichengeta inini ende ndatonemba yekuti mukatopindawo munototi a ndimo here mumba memufano uyu. Ndakatokwanisa kutengawo mubhedha yangu magasi from kubva ipapapa ndopazvakatangira. Saka ndinoti this job is good for me uye aindikawano vanondisapota kuti ndisazorambe ndichinetswa nepolisi. Ndikaona anondisapotawo ndikaramba ndichiita basa iri riri right nekuti riri kundivandudza upenyu rasiyana nekuti ndipo kana kuti rasiyana rekuti ndiri muchauni ndokwanisa kufunga kuti zvino mari ndeiwanepi ndakuzopindwa nemweya woda kubira munhu. Zvino kana ndiri papapa hapana kana chandombofunga nekuti dzimwe nguva hembe chaidzo handitenge zvimwe zvacho handiti ndinongoigirwa nevanhu kuti aa mufano wangu ndafara soso chitora chipi tora izvi tora zvinhu zviri kubhuti. Saka ndeyandi kuti life yepapa yandichinja. So ndiri kufara zvisingaite kuti dai ndazongowana basa iro riri muupenyu hwangu nekuti ndo basa randiri kuona rinenge randokwanisa. Izvi zvinhu zvato zvandichinjisa upenyu nekuti inini ndaitombove musiti munyaziva kuti uchipinda unongoineka mweya kekungobatwa nemate ndaitomborovawo chi glue chinyasina hangu mbobvira ndarova ifodya zvinana mutoriro zvezve ndozvinhu zvasina ndambobvira ndarova muupenyu but zvinana glue izvi nana doro ndozvinhu zvandakaita se ndozvandakamborova muupenyu hwangu but now ndiri kuona kuti life is change